what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Fumani. This is the program The Forgotten Veterans, a program where we trace the footsteps of young men and women who sacrificed their youthful life to liberate Zimbabwe. Achisi chirongwa chatinotaura nana mukoma vakanga vakabata pfuti kana vanasisi vanasikana vakanga vakabata pfuti chete. Aiwa, chirongwa zvakare chatinotaura nana mujibha vana chimbwido vabereki vainzi povo panguva iyoyo, nekuti magandanga anotiwo kuti hondo ibudirire takanga tichishanda nevabereki vana mujibha nana chimbwido. Nekudaro chirongwa chenyu zvakare munogona kutibata touya ikoko togara pasi mosiyawo nhoroondo yebasa guru ramakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Zvakakosha kuti isu sevana veZimbabwe tigare pasi sevana veZimbabwe, titaure sevana veZimbabwe, tichivaka nhoroondo yevana veZimbabwe. Nhasi tiri kupi? Tiri kumusha wechitungwiza kuUnity H kwatateera rimwe gamba. Munogona kunge makambonzwa nezvazvo richitaurwa, munogona kunge makaverenga mumapepanhau zvakare vachitaura nhoroondo yavo. Nekudaro kune dzimwe nzvimbo munogona kunge musina kuwana pepa iroro kana kunzwa vachitaura. Takati aiwa, regai tiuye kuno tigare pasi nemi mutaurewo nhoroondo yenyu kuitira kuti yeZimbabwe ikutendei nebasa ramakaita mukusunungura nyika ino. Baba, makadizve? Tiripo kana makadiwa? Atiripo, zvikuru sei kuno? Kuno ndizvozvo. Ndizvozvo? Atiteka kugara kwemapesheni? Ndizvozvo. Muri pesheni yakairika? Ndiri mupensheni yakuwo veteran nekuservice. Nekuservice? Right. Atitika nopakanaka ndatoona picture iri kumashure uko pane nyembe dzakazara. Saka zvatoda kuita izvinezvi ka torambokurura nyembe idzodzo. Handitika totanga kutaura nechikomana chidiki kuti mukomana uyu akazvarirwa kupi kumusha kwavo, uye zvakare mumusha mavo mhuri yekwababa vavo yanga yakakurawo zvakaita sei, kana kuti yakatokura zvakaita sei? Right. Inini ndinonzi Harrison Dzungwa. Harrison Dzungwa. Right. Ndakazvarwa 1949. That's my actual year of birth. Okay. 14 May. But my twist and turns nenyaya dzezvikoro, chechi and so on. Vanhu pavaizotora zvitupa, so ini ndakazotora chitupa changu kuita read 1951. Saka chakadzikiswa nemakore kuti zviiti kuti zvifitane nenguva yacho zvikoro muchechi and so on. Right. Ndakazvarwa mhuri yevana 8. Vana 8 avo tiripo 5 vakomana ne3 vasikana. Okay. Ndakazvarirwa kwaMutare. Okay. KwaZimunya. PaMunyoro village. Okay.
and then ndokuenda kuchikoro pa-primary, you know, isusu takadzidza ma-sub A, hatina kutanga nemagrade. Ndakadzidza sub A na-sub B pa-primary school inonzi Muromo. Muromo primary school pamunyoro. Then standard 1 kuti baba wangu wanga wachishanda muMamtare company ainzi Duli company. Yeah, he was driver mechanic there. Saka taingoziva kuti tiri vadiki vaipota vachidhirivhara matractor kumafarms nema-Thames Trader, munoziva zvimarori zvekudhara. Yes. Right, so inini ndiri number 2 mukuru musikana kwandiri anozi Mbiya Mutsako, kwakuye nini, then kwakuya hanzvadzi futi inonzi akunzi Mbiya Mutisi vari kuChipinga. Kwakuya mukomana wani mukomana, I don't know, don't mention mazita awo here kana ndongoti kwakuye mukomana. Kwakuya mukomana wangazotipo. Right, kwakuye mukomana. Arizona wanga wawita sini vanhu avo. Right, mukomana iyeye manje. Akazotera uhondo ini ndaenda kudhara. Kutera kwawakaita handichazivi kuti wakatera pamwe chetero. Akati umwe wake anomutedza iye mukomana akaterawo futi kuhondo. 3 boys. 3 boys mufamily. Motaura muri 3 boys. Ndiri kutaura kuti pavakomana handisati ndapedza. Ndiri 4, ndati 5 boys. 5 boys. Saka so far ndataura 3. 3 vakuru vacho vese tekutanga tisu takaenda uhondo. Wakasara munin'ina neumwe wacho mudiki wokupedzisira pavakomana. But last born musikana. And on a sad note, mukomana anoteedzera inini wandiri kutaura akatera hondo after 1979 pama-ceasefire paya. Right, takasanganawo nevamwe vakomana vaindiziva kukumusha, mumwe wacho aizi Mapanda. Saka ndiye akanyangundiudza kuti iwe munin'ina wakutainga naye but akasara pahondo. Hapana kuti yanga iri conduct. Wakanga watrainwa engineering kunana Roman Aircraft. Saka anga ichiteya chimbambaira. Saka uchiteya chimbambaira uri engineer unoteya uri 1. Vamwe vanonga vakasaraunda wakakuchengetedza. Saka mazuva iwayo vanga vadzidziswa kuteya chimbambaira ma-anti-lift because zvimbambaira zvakunhongwa too much nevarume. Saka chachine anti-lift. Saka I don't know mistake yakaitika ipapo pakushifta because zvima-anti-lift zvacho zviri very sensitive. Saka akabva adhurukirwa nachimbambaira. Ndokunzwa kwendakaita I was not there. Then umwe wacho akauya. Then takanditi after ceasefire ma-comrades takaiswa muma-assembly point. Saka we happened kuti tibva taiswa mu-same assembly point nemupana. Saka rimwe one day ndiri kungofamba ende you know hamena kuti zvazvaita sei. Ini ndandiri kubase 1 yanga ari kubase 2. Hameno iyo kuti zvakamuitawo sei, you know. Ini ndiri kucrossori ndinomboenda kubase 2 kubve kubase 1. Iye hameno ari kubva kubase 2 achiti then takangotanga taclash. Iwe wakatera hondo futi yayo. You know, that's what happened. Wakatera ko umwe zvikazina mukoma akaterawo futi but hatina kuzoziva kuti vari kupi. Saka apa taonana manje tiri 2. So taonana kudaro kwachigara, you know,
activities assembly points and so on. Ndopetakambozopihwa tumari twemadhimobho tiri twaingozi dhimobho Yes. kwakubva taendoumba tosimuka kuenda kumusha inini nemufana wasvika kumusha kwabva tadzokera kuti back kudzokera kumaassembly point tagara tabva tapera chinjaniswa manje kuti inini ndakatorwa kwakandotongogara camp kumiddle sub iye kuti akazoendeswa imwe assembly point ipi I don't know but from Tongogara ndope ndakabva ndaendeswa kuZM takasarudzwa kunoita macourses emaofficers saka ikoko taita course ndakapedza muna May 91 then I joined ZNA. Okay. Right. So inini from day rindakazoti ndakwende kuhondo ndanambotaura kutaura family life iyo kuzojoina I think right but ndauchitanga on my own. Yes. Right. On my own ndakati ndandiri Mwamutare baba wakashaya vainzi Martin Dzungwa na mai wangu wainzi Meti Dzungwa Mutikuwe but aizoti Dzungwa anyway. So baba vakashaya 1964 tainga nemba you know dzimba dzemumataundi dzaiallocatwa kuti through munhu uri pabasa here nekuti uri married here. Yes. Saka isusu imba yedu yanga iri Mwamazhambe Mwamutare ndopo takagara ini ndakudzidzawo form 1 takudzidze mutaundi manje tabva kureserve paSakubva government school and then 1964 12 June 1964 baba ndokushaya. Okay. Saka you know I later on learned kuti vemunicipality havo vaitoora dzimba dzavo vaiti ndedzemunicipality. Okay. Pakashaya mufamily imomo mwana ari kushanda wokuti anoti kana even if ari single wochitaura kuti alright iwe ndo wakusara uchengeta vana nemba ichigara ipapo saka panga pasina manje saka takatodzingwa mutaundi vaitodzinga vaitotora dzimba dzavo votaura kuti dzokerai kumwakabva kumusha. Saka takadzokera kumusha inini kwauzotorwa neumwe munin'ina wangu iye kuzosara hondo nehanzvadzi yamai sekuru kugara naye inini ndakazopedzawo chikoro ndinawo sekuru iwo wayo. Okay. Kuita standard 6 and then kwauzogara nasekuru iwayo kuti ndizoitawo correspondence because kana wanga usiri patown pass takatadza kuti tiapply the cheapest school anga ari magovernment school saka takatadza kuti tiende pasecondary school yepachi yeMwamutare kwakutoita correspondence kwakuita form 2 after that form 2 yaya hapasina chimwe chakuita wachingotenderera mumaindustry kutsvaga tumabasa but fortunately ndakazosanganawo neumwe murungu aita self job rake kwabva aita yainzi carpentry and jobbing saka aifamba achiripeya marepairs marufu achigadzira makitchen unit zvezvi mudzimba dzevarungu saka iyeye manje pakazoti pafoma imwe company I think murungu iye akaziyana namanager wakaozi agadziri kufoma imwe company. It's a big company yainzi Glulem Products Mwamutare. Saka akabva atorwa ndiye kutorwa chibva tatorwa naye iye murungu iye. Saka ndisu takatanga kuita first people to occupy that company. Okay.
isusu basa redu manje ranga riri rekuti murungu uyu aigadzire machine achiuya chiiswa maposition because company iyo yaigadzira malaminated beams kana muchiyaziya anojoiniswa achiti joiniswa mapuranga kudai then oplanwa and so on ndio aitogadzira kuti matable mazvii macounter and so on malaminated beams iwa saka ndo patata kuchisashanda manje. Then one day pakapfuure majet aya anobve pathoni mahokwe zvichitenderera mutare hamena kuti chichachitoro but also those days kwanga kwane radio yaizi radio Mozambique saka yaitonzi ukazika uchidini uchiiterera unosungwa saka isu tangozvizwa kuti kumadarwenyo kuna anazinhoya kwani kwaite magandangano kudika chechi and so on saka tatakamira panze uchionawo ndege dzedzi varungu vari apa murungu iyeye manager wacho aizi Smith ndo akaitotaura kuti my friend I don't think you have any problem with these insurgents or terrorists until they are begged by Russian troops. Ndio mtauriro wakati. Ndio no. Zari utaura soga. Enda hazo zizia kuti apa isu tine shungu manje kuti these people are vajara kufuta apa muri kunzwa chi radio Mozambique makawanda. Then one day I think mnana August 1975 I decided and understand in fact muzanga zvirimo but what happened is ndakangonzwa mudumbu kurwadza kudai mudumbu marwadza ndaingane mumwe mufana wataishanda naye ipo aibva kuchipingi saka mukomana uyu manje ndobvati iwo rutorwadziwa kune mudumbu siyana nezvehospital handi one weekend tiende kumusha uko tiri muntaraunda anozvirapa zvese ukabveko wapora ndikati okay kana zvakadaro zabeta ndakatokwidza bhazi kuenda kuchipingi apa ndasiya mudzimai mupi manje anga ine mwana wana nepamwiri kwabva taenda weekend tichinosvika panonzi paBeacon ndo pairari mabhazi asidhuna kuchipingi paBeacon saka ivo vanotogara mubhodha dzimba dzavo dziri mubhodha kudai so zvototi vakaita parodi pemapake mota ukatoenda ipopapo Mozambique. Saka takasvika pasina vanhu pamba paumwe vachitaura kuti paarea iyoyo pakanga patoite hondo nemakamarada nemarhodesian forces. I don't know what transpired. Tuana kuti taichitiona ikoko kune miti nemashizha emusekesa akafara twaipina tikusona sona cape sona cape dziri dzechi manje dzemakamarada kusona tukepi nemashizha unoziva ukatibatanidza kudai iyo tikaisona titaridza zvikazi ikepi dzemakamarada ndo akapedza masoja panapa payozi paBeacon ipa ndikati shamwari saka iyo mhuri zvikazi mhuri yako yaugare uko kune makomo acho ndeemavhu asi ematombo zvikazi ugare kuzasi uko zvikazi ngatiende ikoko titoende kwabva tasvika ikoko kwanorara tamuka mani ndikati shamwari zvikazi uri kuona pane magezi apo ndo pasipunga bhera ipapo vanhu ndopavari kutoita sei kutojoine kondopinda hondo aizotakurwa nemota uchiende kumberi ndikati ngativosiyana zvekurapwa handiri pasipunga bhera right tasvika pasipunga bhera uyu shamwari vangu yanhambisa ainge ane chimachi neumwe sekuru wake aishanda pasipunga bhera naiye wacho anga ati kuti ngatichitonobva tatonojoina tese but sekuru wacho akamurambira akataura kuti iwewe haujoini because uri wemuno muMozambique
Oh. Yeah, because those people vachigara kudai so zvakaita imba ine vana vari muno imba iyo ndekumozambique iyo ndo zimbabwe saka vanhu avo vane zvitupa 2. Alright. Saka mukomana yanga aitori nechitupawo zveshuwa chekumozambique zvikazi haubvuminzwi kubera kutsvena. Saka waakudzokera umba ndikati manje iwe unimupana unoziva kuti ndakadini ndakasiye mhuri yangu kupi uko. Saka iwo kana wadzokere kumba chienda unonditsvagire envelope nepepa ndinyorere tsamba yako kupi iwe wodzokera nayo unoiposta kupi muzimbabwe yanga iro details we unoiposta iite sei iende mudzimai azive kuti handisi kuchadzoka ba iye ngatotakure mhuri aende kumusha. Mukomana yabva aenda 1 week asati adzoka apa motawo vanhu vari kuungana tiri kuungana ipo paipai waibvawo kupi wachibvawo kupi kwana mutsvangwa kwese wachiuya wachiungana ipa ndagara tu munhu asati andoya netsamba saka what do I envelope nepaper what do I do ndikati nokuti ndingosimuka ndega panapa ndisina kutaurira sekuru weshamwari yangu hazviti ndokuchinomutaurira ndikati shamwari iyo kusimuka wakaite mukomana wako wakati ari kuuya neenvelope nepaper iye azodzokera unoiposte kupi kuchipingo kuitira kuti mhuri yangu iende kupi kumusha. Saka ndirudo unomuona iye amene kuti akazvitora sei akati ini handina ana mapowers apa mapowers iwe handitorina zvachose handei kumapurisa indiri kungoti I'm so innocent ndikati no hazvina basa handei ndinokumbira because it's genuine zvandirudo kwakusvike una mupurisa akati shamwari inini handitorina mapowers iwayo. Saka painga nekembi yemakamarata yemasoja manje amasoja zvikazi iwo ndiwo anokupa mvumo tobva taendewo ndaendeswa kuna shefu wacho waiyo manamba takata wati manamba 11 uchekomo kwasvika tataura naye ndikuona munhu haasi kunyatsonzwisisa zvikazi iwo titaurire wambobva kuti ndendabva kwamutarini ndichiuye kumba kweshamwari yavo zvikazi kwamutari unoite nezvei ndikati ndinosenza paglorium products zvikazi glorium products pane here uri kuona panapa anodini abva ikoko ndikati no panapa hapana asi ndiri kuona vanhu akapfeke uniform dzeyeledzo ndewepaforestry commission imwe company yanga iri paside pedu zvikazi mudedza i1 obva adedzwa zvikazi iwe paglorium products unopaziya zvikazi glorium products chii ichocho handitombochizive ba saka iwe uri kuti glorium products uchitaura kuti anoshande femu yavo iri padhuze neyako uri kuti chii ndikati iwe shamwari kutaura kuti glorium products hawezi handiti unosenza pafms zvikazi aiwa ndinosenza pamaplantation ayo so fms yamanje yainga nachi ine maplantations ayo necompany mutown handiti mwa saka vanhu vacho company ine maovros yakafanana evashandi vari mutown nevashandi vari kuforest saka ndo pakaite clash ipo makamarada akarinekesa ewoka mubvise pano mubvisele izvozvi wakutofuya because ikoko waiti pid kutaura mutengesi pid kuti mucid ivo akazi pid endai watotorwa wakutokandwa muzere detention straight takagara 1 week tirimo mota dzisati dzauya dzekuti tibve ende nyaya dzedu dzisati dzatongwa dzaitongwa nechimai nemupurisa sergeant I mean wanga ari officer in charge handichazive zvangu rengi yake
but iyo mazuva iwayo waitenge grocery ravo muchipinge mutown. Saka akaenda kuchipinge kwobva aita accident, kwobva aitwa hospitalized. Saka nyaya hapana anga achidzitonga mudya. Saka we piled up. One room is this, the room yakakuru, I think kudimburane baba kudai. That said, ndoka room guys. Mama almost 16, 20 people. Muimu. 1 week tirimu. Mpurisa yando uzizobudiswa. Saka but my incidents aitike mujero. They are not very inhuman. Because you could have a toilet, you put corner bucket, 10, 20 liters, 20, yeah, almost 20 liters in my bucket. Just him, no check garaba. Ndopa my ita kuzibasi raipa. Munwese arimo. So one day, no chingotora wrong, one instant, yakanyanya ndizwadze. Paka uye umwe akanga asungwa woman. Acheka mukadzi wake akafa nana tezvara wake anga achishanda ku South Africa. Saka kwakuuya kwakuende padoro kwakusangana nemuzukuru wake. Muzukuru kwachisangana kwachimwe doro vese. Zvikazi amanye muzukuru ndakude kuenda chinibatsira kutakurawo mbasha dzangu. Zvikazi sekuru mudomhanyire kumba uko hambuya hapana zvavari kumboita ndinokuperedza. Wo iyo wazotaura kuti mbuya hapana zvavari kuita makasara muchiita sei. Zvatomutsana manje bvachekwa kwobvafa. Kwauchizoendere kumukadzi manje usvike kumukadzi mai vemukadzi ariko achibva achekwa achibvafa. Mukadzi ubva achekwa panapo kwabva azonzi hospital pasipungabhera ipo padumbu. Anga achiri kufema but akabva ashaya. Ava vakaigwe kumusha kwavo, isusu tiri munano mujeri muyemwe. Pashaya hama dziri kuyotore chima iye mukadzi uyu. Zvikazi mutori mabhanditi handi mochereko. Takutonambisa taasi kutoziva kuti zvimwe dzenguva takutohadhenwa zvimwe zvitori serious maiba. So kwauna chereko ari chera zvimwe zvacho zvisikatoiti. But anga akasungwa nebandage pana. Waingokandirwa kudai. But vanhu pane mungaone vamwe vanhu ipapo waite chivanhu chavo chaiwa munhu haadini haafusirwa akadini nebandage akasungwa. Chekai bandage mubvisi. Pakachekwa bandage apa so mweya wakabuda apa manje. That was terrible. Andiro. Zvoti hatina kuzombozwa mushe kubva ipapo. Kwobva tadzokera uyu wasiwa mupurisa wayabva abudawo cheri. Abuda cheri akutonge nyaya. Inini yasvike chiteni yangu yekutongwa. Iwe shamwari tichitaura tizi nyaya yako ndeye. Ndikati aiwa ini anatomborera nyaya yakareba. Ndakauya neshamwari yangu chichi ndikati chinipawo tsamba ndiite sei ndinyore ndasiye mhuri yangu kupi anoposta because iye akarambidzwa panapa. Ndikazi chete ndikati ndikazi pana nyaya pesa. Saka iwo hapasina nyaya hameno zvakangoitawo kwari. Because iwo handidi kuti uende kojoina vamwe wako ndichigara nenini kusvikira motikari dzauya wozopinda motikari moenda. Ndakatogara pamba paoffice church uyu kusvikira mota dzauya patatakurwa taende pamachazi. Svikawo pamachazi tuzvitumba tu and no sanitation nothing. Pana matoilets ba. Svikira tabviswapo kwakuende pakatoronga pamukakamba kwogara futi maconditions acho anga asikatoiti. Pakazoita wese takapedzisira pachibawawo. Ndo ranga big main refugee camp. Tagara paya and
life yanga iskite ndipo paya petaizokuti matekenya paya ndo pendakatange kuaona manje matekenya munhu waigona kuti munoziva dekenya raipinda zvakaiti kaburike foni apa kopinda futi apa kazopinda futi apa twakateedzana kudai apo pobudiswe chibhora rata zironda ipapo ende zironda riri rinopedzisira rakuru kudai atikaigona kupinde pakati pezvigunwe zvemakumbo kana mumasaidi ende vanhu vachifamba uchitofamba uchikamhina uchifamba nezvitsitsino vamwe kutofamba nekuti zvokukambaira handirimo then ndagara pachibawa ipapo ndopendakazotorwa kuenda kuchimoyo takangoti garei takagara pabhesi raizi Mapinduzi iyo anga ari base commander wacho ndi andiri Major General Nyambuya kana muchiyazive ndio anga ari base commander paya aizi Mike Mutare zita rake rekuonda saka takati garei hatina kugarisa maningi tikwabva tatoendeswa kutrain mazvipasita rehondo manje ya taakuchitoite zvechihondo chaizvozvo wakutrainwa zita renyu machinja kamakunzi comrade cover comrade cover takurira right then tapedza training I think munana August apa tatanga training munana February March ikoko tapedza training takata kutoite ugadha manje mapositions eKMBS but ndo pakaitika incident yekunyadzonya yekunyadzonya ananyati vaimbouya mumakembi imomo and so on tichiwaona kuti nanyati because paigara pana panga pasina jeri paingana vanhu vaisungwa saka ananyati ndo vaiuya pane comrade wekutanga tanga wandakaona Trenado aizi comrade anika handicharifunga zira ndiye wakaita kuti kembi ichene ya vanhu taiwaka gara mumabharaka taiwaka nemiti taende kotema pasina matemo nemapadza kuone badza iritori demo irori risina mupini tema kudai ka uchiteme muti wakadodai nemwiri wangu ndo taiwaka mabharaka tichiurara pasi pazvimbedha zvemiti zvitaigadzira so tapedza training kudaro nyadzonya yadini yatanga pakabva pauya reinforcement yakabva kuSouth Africa saka reinforcement ndiye yanga iri very well equipped ndiye takabva tazi manje imwe wese maTrenado because incident yaitika takuti kujoinisa masections mutoende kupi kufront tava ndava ndajoiniswa section muri panyadzonya handi inini handanisipo panyadzonya pakatakwa and then isu tiri pachimoyo right saka reinforcement yakauya pachimoyo saka panga paitori nematears nematensions ekuti pari kutorongwa hondo dzekunorevenge vanhu vari kupinda mufront kupihwa matargets ekunodini akunorowa saka inini hapanyadzonya ndanisipo ndandiri pachimwe saka from there ndo petakabva tapinda musection yaArnold takadeployiwa tichinzi detachment yedu chiduku but taipfuura because takapinda nepamavhonde pamavhonde taipinda nemudetachment inozi Gandanzara saka it was not one day yokuti muri kudongoende kwenyu ikoko munotosvike mudetachment imoya mombotenderera muchicheka kuti ruti dzenyu dzakamira sei and so on muchitosangana nehondo tichitoita operation futi muri tirimo operation imwe yandinotoziva tiri muGandanzara ndekuti takaenda kurowa kuisa matenti
because section yatatinai yanga iri well trained engineering dzema-explosives saka toda kuorwe bridge kuti motika dzinobve pamutare dzisaramba dzichiyamuke kuende nyanga kuende kune makombrens saka todaurwe bridge iroro tobva taenda because vanhu vaiunganidzwa kapari kuda kuitwe type yemission iyoyo I think takaita about 3 masections kwausvika ipapo kwaunganzeta bamura bridge rere but tumabridge twekudhara tuya twaturi strong twati tikatodi baka tent kabhokisi kemachisa hapana zvikanoita handimo saka rakangotsaistena zvimacrack but ndokuzonzwa kuti takaita because kana madhura you don't wait and see kuti zvakamira as long as kana chakuzotodhuka imo munenge mwauko yozimozozwa hamoti tarowa handito saka isu taenda tabva tapinda mugomo rinozi Mount January bimugandanzira tirimo tazoenda kunobhesa kuti varungu vauya vakutema follow up ameno vamwe vakanga vaenda side revakaenda vanga vatengesiwa futi ikoko manje vatracewa vanhu vakarova bridge vari papa isusu patiriwo manje takangohwanda mugomo imomo ndege dzaipfuura nepapi patiri dzichiende kunorova vamwe wedu aya tikati ndege dzidzi panapa isusu hadzisi kutiziya saka vanhu vari koko because panouya chibhombe ndege kazhinji kacho vanenge vatoisa anonzi mastop group nzvimbo dzekuti dziri possible yekuti vanhu kana mungabhomba panapa obviously vanhu vanotiza neapa vanoda kubuda nepapo saka kunenge kuine mastop group ikoko saka tikati vanhu vanopinda shinya isusu pedu panapa havasi kutiziva tiri papa tiri pano ndege dzikadozosara dzotenderera tadziridzira isu tatoti umwe hapana wadzinodi saka takaridzira futi ndege dziyedzi kununure vari koko saka vari koko vakazoonawo chansi dzekuita dzekubuda but I don't know but I understand pakaite macasualties ipapo tinoziva umwe one comrade takazombotakura kuti kwakugashidza kuti aende adzokere uriye akarohwa panapa nechopa saka takatenderera after that tichibva tazo uya futi pauya umwe wanga ari secretary or somebody ainzi Lamek Temba kwabva ataunganidzwa futi as a detachment commander anga ari mugandanzara imomo aizi George Onyango and na PC wake ainzi Pedzi Saihondo saka kwabva taenda kunoroweka kembi kainzi Rugoi and usiku because iyo wanga waine rimwe reinforcement iyo vainga nayo those were my missions anga ari party yekudzosere kurohwa kupwanyiwa kwaitwechi kunyadzonyi saka isusu mission yedu chaichai nesection because takatazi chiduku detachment taifanirwa kunotsemura uchu Nyazura bridge retrain paNyazura paipa saka from there now tarova Rugoi ndo uchimboita retreat kwambonotendera kuzorora so that movement dzevarungu because kamapedza kurova camp vanhu vaimbotenderera and then motsvage mongopaka so iwo anotoziva kuti kwauchanyanyi kuendwa paukoro wakapedza kutenderera wodzokera saka then isusu we moved kuzobva mugandanzara manje kupinda muchiduku takapinda muchiduku through panozi pamutenuri apo Nyazura radius yeNyazura mission kana muchizive pauzi chipembere Harare Mutarori ndopo takakrosa napo kupinde because Nyazura yese nerusapo yanga ingori one detachment yainzi chiduku detachment saka ndokuchinooperata muchiduku detachment
from in 76 saka wanga wa 77 because part of 76 wakanyanya opera tiri mugandanzara saka 77 achipera wese tiri muchiduku makaitika hondo inini yandinowitnessa ndakaroverwa pfuti kana muchiziva pfuti handiti zvino zvekuemesa zvezvi pfuti kudai so pane kanonzi front side kaka tiri murombwe ndakaroverwa front side yeak yangu yenana ipapo but tatadispensa manje saka tadispensa kudaro pakarohwe rimwe bhombo pakaita kafragment kakandirowa pagumba then but we managed kuti tibve muarea area iyoyo I think section yedu iyoyo hapana akakwara unze kuti inini ndakazobudawo ndiri side round 1 vamwe vakangobuda vari 1 because in normal cases tinozenge tichitaurirana negp tinoti gathering point what buya eva tichienda unobhesa chataura kuti akomana pano pakaite dzotso tinonosangane pakati manje papataurwa kuti tinonosangane mugwangwadza radius mumagarden tabve mukavha mwese because ndomo vanenge vachisecha saka hondo yakatanga makuseni vanhu tichangobve upiwe tea apedza tea udokuona masoja akufamba mumaraini manje mudzimba mwimwe nambisa pane vamwe wanga wapaka mugomo manje ndotatange uchiridzirana nawo saka isu takazongoparadzirana ipapapo futi dzakatanga kuma 77 kusvikira kuma2 ndege dzichiuya dzichitendera manje mugomo iroro rerombwe rari nekavha manje saka zvokuti anhu mukati umoko ndege hapana zvadzinoona saka inini rakazodoka ndaendawo pamwe paside paiti gomo unoti uchikwidza gomo kudai pamusoro pacho pari flat like netumwe tutori mumakomo iwe uri mugomo kudai pane rimwe saka ndakasvike painga chakaita chibako chakamira chakadai so pamusoro apa pane dombo saka ndauziva kuti handege apa hadziite se hadzindioni but uku kwakadzika manje kudai saka ini ndakazipinda ipapo kwachigara ndakachitarise kupi uku ndizive kuti uku mashure kwangu hakuna munhu achabvaniko uku kusaidi uku kune madombo uku kune dombo ndopendakaswera because kubve paarea pendakabva ipapapo pakabvaruka bhurugwa rangu bhurugwa rakabvaruka musono dei saka bhurugwa vaitori dei kwatosungira uchuru saka hakuma 7766 vanhu vayo vakabva vaenda masoja ini ndopendakazodzikawo mupo kwazonopiwa rimwe bhurugwa kwazototaurwa kuzi vamwe vari kwakwende kune vamwe muchiduku then kwakuya kuti imwe incident pamutungagore pamutungagore section yangu inini yakange no section yangu inini isi takasiyiwa tiri paposition vamwe kwabva wazi ngavaende panapamba pasabhuku apo hameno kuti sabhuku iye painga nemutengesi mutengesi iye nazita rake nanhasi nomuzi aizitokoyo saka vaende ipo paya hameno wakasvika unoitirwa ambush vaitirwa ambush pane 1 mukomana anoziva anozishoti akasara ipapo kuti ati name section right ichiyopera but mota yatokoyo yacho wakatiza tamuendera kwabva asiye mota yacho kubva taisiya kwakuidhiraivha kunosiye murodhi tabaya mavhiri hanzi vakatiza kuende brewery hatina kuzombomuona futi from there
tagara mission yedu iripo yokuti tinofanira kunodhure Nyazura Bridge. Nyazura Bridge. Tajoinana masections. About 3 masections. Takunanga kuende kunyazura kuyo. Road yacho itakatora so yanga yakasetwa tuma-booby traps. Saka wanga vari kufront. Wanga vari kufront wanga ari detachment security. Ainzi Timothy. Akarohwa ipapa. Papa patanga kuti saka iwo aitoziva kuti iriva redu radini rabata. Pfuti dzakabva dzatangurira. Kwakutoridzirana. Saka kwabva tatoretreata hatinozoende kunyazura bridge. Kwakuretreata. Kwakuchitongo operator. Ende tiri ipapa pamanyora radius yepachiduku ipo paya. Takanzwa kuti kwainga nemutengesi aigare mugomo rinonzi Dedzo aizi Zukwa. Saka isusu detachment yedu yechiduku yaidimburirana nevamwe vanga nedetachment yainzi Makoni kusaido, but pamusoro pegomo iroro. Saka isusu tatumwa kuti endai mobata Zukwa. Wakomana wekumakoni ndio wakatange kuita kusvika kwabva amubata. Isu takazoperera mwana neRwanda. Radius bhuku rinonzi neRwanda. Kwabva tadzoka. Kwazoti tatigare around mid 78 manje. Zikazi no. Wakomana vari muno muchiduku magarisa. Kune mari enforcement ari kuya saka imwe magarisa mwakutoite mbamwe because of yanga semi-liberated zone. Zvokuti waigona kuita 2 months 3 months no conduct murongo haatsikiyo. So vadaro inini ndakasarudzwa umwe wacho ndomagarisa ine, but tiri muchiduku zvakare. Pane hondo yakaitika but inini ndandisipo. Yanga nana comrade aizi comrade Sendimago cheche. Sendimago naMagora. Pakaitike hondo iko hondo dzakawanda dzaizi but dzimwe dzacho handisi kudzitaura because handisiri involved. Munogona kuti imwe section irikoko ndiyo yaita hondo, imwe hamuna kuita hamuna kuita hondo. Ini dzangu dzandakapinda ndo dzandataura. But ndakazozwa kuti washaya, but they were very prominent comrades aikoko. Ana Sendimago nana Periperi. Saka tasarudzwa kuende kumhondoro. Taicrossa nemunana. Section yenda ndiri takaenda tine section tina Matata ndianga ari section commander. Ende umwe secretary wanga ari secretary of Granza ipapa ndi ainzi Kamsikiri. But ane zita rake rekuhondo iri Kamsikiri ndere kumusha takazoonana Lieutenant Colonel futi kupiko angu. Right. Tapinda mumhondoro. Mhondoro ini ndakaoperatira mumhondoro Ngezi. Tapinda but takapfuura nekwana Kadhani nana St. Michael's special. Nokumamwe kwaizi kumasofa. Nekwana chikoro kana muzviziya ainzi chikoro uyo. Kwese area ndio itaitendera. Nekwanana Wachoka and so on. But zuva ratakati tiri kubve kwana Kadhani tichidzike kuchiende kwana chikoro kwende kunanga pachikoro chainzi Presbyterian. Takarove madzakutsako ipapo because wanga wachigara muzvikoro. Takavarova kubva makuseni kutanga kuma 99 because atichidzike kwende iko. Takasvika kuma 4-5 pachiri pfuti dzichirira. But ndege pedzakazoya tatapere kuparadzana manje. Saka inini takazongoyambukawo mupfure tichienda kuGP kwetatataurira. So from there ndio hondo yakati kurei,
but kune dzimwe dzaita kwana anonzani mazita acho ndakupota ndichakangana kwana anzani Nyamweda kwana Nyamweda yakaita futi hondo ikokwiyo but hatina kuita macasualty. So that brought us kusvika pa ceasefire. Ceasefire isusu handiti pakuitwa macampaigns baba dzaingofambawo tichitongotaurira vanhu kuti ziyai zvokuti ziyai zvokuti handiti but vamwe vese vanga vatakurwa kuende kupi kumassembly points. Inini section yangu yakaita sei yakasara. Takaramba iwo ana Nyambuya ndio wakauya nevaenzi mapeacekeeping is something ndio waiuya nemapuma uchitakura vanhu tikataura kuti chef kwedu kuno kusiyanai nako ende havana kuuyawo zveshu vakatisiya tiri kusvikira 18 April independence yaita takagara kusvikira May takazobve mhondoro muna May kuchiende kupi kumassembly point kudzepasi. Saka padzepasi ndope takazogara ndope ndambotaura paya kuti ndakazosanganawo nemunin'ina wangu halo ndakazosangana nemunin'ina wangu then from there ikwabva ndazoendeswa kutongogara from there kwakuenda kuZMA kunotraina as officers. Saka ini ndakabuda ndiri captain ikoko. Saka after being a captain taitanga tapihwa magreen board usati wa commissioned. Saka takaoperate ndakapihwa 38 infantry battalion. Major wacho wendakafana hunge ndinaye because captain ndiye 2IC wa major. Haana kubvira uyu. Saka ndini ndakangogara ndiine company iyoyo ku 38 infantry battalion. Takadeployiwa back ndope panga paine kakambi kedu paManika bridge. Painga nemabhattalion mairi 38 ne39. 38 ndiye yakatanga ipapo 39 inobva yauyo. Takazombonge takuvhakacha tichienda kumbocheka kuti petikadhura takapakamira ndope takaona macrack mota dzakaramba ichifamba but wakabva wakarimwe big bridge kakasikachashandi iko. Saka from there handozochinjwa kupostwa 38 yazvichinja ndakatanga kuendeswa 23 wazoendeswa 22 then 84 but between 82 and 83 ndio time yemadistance ndiri pa 22 ipapo support company yanga yakakura ndakapihwa imwe company yokuzi ndinge ndine company yangu tichioperata pamatopos. Tikamboti tabata soka madistance kona takarara takakomba so tichiziva kuti apapa uchingochena chete tiri kuaona hapana vanhu but anyway tichidaro ini ndakazobva ndadedzwa ku2 brigade back ku2 brigade headquarters zvazi uye kuno ndichinoita GSL3 train GSL3 operations ipo bai ndiri pa GSL3 operations ndichibva ndatorwa zvazi kunoita junior staff course. Pandiri kupedza junior staff course handina kuzodzokeswa ku2 brigade vandapostwa kuarmy headquarters as GSL3 operations general task officer grade 3 operations ndo pendakagara manje from 1984 to 97 ndo pendakapihwa company DRC. Nyaya DRC yaita sei yatsva then kwakuenda DRC nebig company ye22 infantry battalion. Saka takaenda tiri macompany 3 yangu yanga iri big company yamajor brigade yanga iri A company yamajor Mavhunga yanga iri C company. Manje uko kwakuine zvotso manje uko
kwakarwiwa hondo kwete dzepurepure. And then ininiwo pane battalion ranga ravharirwa raibva pakabhinda richidayo, but isusu tatiri kumberi kwacho Kabalo bridge chaipo chaipo. Zvikazi company mungaende big company yangu yaibva yazi big company dzokerai kumabhinda munoteere vamwe kuti munoona kuti kwakamira sei. Kwauchiteera route yakaenda nayo 43 battalion iyayi kasvike panga pakarohwa BM21 maartillery edu aya. Ndosvika koma ndope ndasvika pana zvikazi ramba uchienda, ndikati emwe ndikati alright. Kwakuenda tichifight tichienda so takutange kuona maorange road dzatsvukira mai. Ndikati kunouka kwesoko vanhu avo ndokwavari kugumire patrol dzavo kunouka. Saka tata mukati meenemy ere zvikazi alright chimbokemba ikoko murambe mwakatokemba muri ikoko. Wakutyawo kuti isusu takutodote boom gate ravo rokuti hakusira vachabvoko kuteere kuya kunosvike kupi kumain base kwevari kabhinda iko. Tati garei tinozoona tiri kuenda futi taiti tikarara mangwana tomuka toadvance tobhesa ipapo mangwana tomuka toadvance. Saka takazoterwa ndikona nhambisa iyo wati sense wawazoti kune vanhu wakaenda nekoko kochiya nekokwedu kudo chiti chovhere kuendese kupi. Saka vari kuuya manje takabhesa kudaro izvo. Ndikati wakomana because munhu ari paimba iyo haumoni. Munozoona munhu apa zvakaita pagedhi apa gedhi ritapinda. Ndikati wakomana musaridza futi batai magrenades. Wabva wabata magrenades. Vachisvika chete kuti vasvike mudhuze kudai taputitsira paya. Iyo varidza futi vamwe vacho vaikwira mumuti manje. Isusu because tatiri vanhu ukoko soka inozi equatorial vegetation iya ndiyo iri koko. Taizwira munani mumabhuku mubhati takazoiona paground manje. Hauoni chinhu pamune zvigwenanguru munhu ari apa pagedhi apa haumoni. Ende kuti mufambe kuti hanzi handoda kudimbudzira ndiende neapa unoziva kuti ndikoko hakuna. You just have to follow the road. Kandotsauke muroad imo warasika. Saka ndozvakaitika takabva tapedza taipinda conduct iyeyo ndikati wakomana ngati cross road kwachitobva tikati chinyararidzai futi. Ivo vasati vachidoti papo isu tatopinda tatoshandisa nyaya dzechigorira manje tatopinda kusaidi kweroad kwaudzika usvike pane umwe murwizi kwaudzika nerwizi takutodzokera kubhesa tanyatsoziva kuti uku tatovasiyawo kwakuyodzokere kuroad kwazopinde muroad kwasangana nekamwe kaplatoon kakazi endai munoita rescue wana kwaudzokera ipo paya. Saka after that operation 2000 ndozi back kumusha. Tadzoka kumusha kunoko ndakabva tadeployiwa first track ndiyo yanga yaziva magore emwindaka yekutorwe binda. Inini noumwe mejangoro takabva tadeployiwa kuprovincial land reform task force yepa March East Marondera paina governor Karimanzira. Saka ndogara until zvichiite zveminda izvozvo until 2001 time yangu yasvika. Retired at 50 years of age from 1951 May to 2001 if you count very well 50 years ago. Ndobe ndakabva ndaretire. Handiti. Pamakaenda kuhondo chimwe chinhu chamusina kuzadzikisa changa chiri chekunyora tsamba kumudzimai kuti ndaenda. Pamadzoka paya pamatanga nyaya muchidimbu hamuna kuzomandudza kuti makangoenda kuvabereki nemukoma hamuna kuisa mudzimai panyaya iyoyi.
panyaya yechi madzoka mabva kuma-assembly points makanga musina kunyora tsamba kandi tsamba yanga isina kunyorwa zvayo saka munhu haasi kuziva kakuti chi munhu hapasina akauya kumusha handiti mwa akagara kumusha because 5 years is not a joke saka handichazivi kuti igore ripi raakazoti no kamen I understand kubva kunzwa neinformation kwakunzwa mudzimai akanzotaura kuti but anyway inini zveshuwa pane mazuva endakasangana nechi noumwe munhu aitaura kuti iwe uri mwana wakwadzongwa kayo ndichiri kugandanzara 76 saka kana ari iye akazouya achitaura kumusha kutaura kuti emwe takamuona uko akatofa kuhondo handiti mwa saka I think akagara up to kunana handichazivi kuti paakazodzokere kupi kumba kwawo saka adzokere kumba inini like I knew kuti anga aine chipamwiri pendakaenda but ndakazonzwa kuti mwana because first born wanga ari musikana saka aimutedzera akashaya ari mukomana but anga akura ainzi akashaya negwirikwiti something saka wakazoshaya ari kumusha kwana mudzimai adzokere kumba kwawo anzwe that information saka pendakadzoka inini I did not take any action yekuti wakadini chichi ndakangosvikira kwakuona vana vari kumusha kwana ana sekuru kwautore mwana wangu wani musikana ndiyo ndakazotora kachakadai so kwamutora kwautogara naye kumuendesa kuchikoro izvozvi wakura anembaika ari kushanda anoshanda ari munhu iye hamuna kuzomuona mudzimai madzoka kuti anditsona adzoka kao handina kuzomuona but handi kuti inini handina kuda zvekumutera because angazi ane umwe murume handina kuda zvokuti ndimutere kana ndinoiti hovhe nayo zvazviri kure netype yazvo saka muri munzvimbo dzese dzamakakubva kugandanzara nemuchiduku hondo yamunoti apa ndo panengadai ndakafira yakatanga sei musiwo hondo idzodzo i2 pane 1 yakaitika tiri muchinzou tanga tiri pachinzou paizi pachinzou tatichiri mugandanzara tiri kuda kuchinja bhesi makuseni saka petaa tiri kupfuura napo apa so panhambisa pachitoro chachiri papo chakatogara chine varungu handiti iwo kuti wakazozwa vanenge vakapanikawo futi varungu ivo but vanga vari mumaposition kudhara noziva muchifamba nemunhu akamira so zvine difference handito kwabva taridziro bata iroro soka ndakanyatsorinzwa apa kudai kwabva ndangoti tsvengu kupinde muchigoronga kudai kwatedzana nechigoronga kwaupinde murwizi hatina kuzombonyanya kuridzirana nawo i1 iyoyo neiyoyo yendakutaurira kuti ndakapfurirwe front side yechi yepfuti hondo idzodzo inonzenzi kwandiri manje muri ikoko nyaya dzevatengesi munga mugandanzira kana kuchiduku dzadzakamirawo sei right vatengesi vanga variko but isusu hatina kumbosvike situation yaya yekuti tabate mutengesi kwakuponda ita section yangu hatina kubvira tambodaro asi vatengesi vanga variko asi in normal cases waiziva kuti tadini tazikana panapa kuda kutiende kwavatsvaga kudai watiza like I mentioned mutunga gore tokoyo waizi tokoyo akatitiza uyu wainzi zukwa uyu mudedzo akazotorwa nechi nemamwe macomrades ataita boundary nawo ikwamakona ikoko zvakare nyaya dzemudzimu nemasvikiro maishanda nawo sei right nyaya dzevadzimu
nditokutaurirai hondo iyi isoka ndewadzimu. Tine imwe hondo achiti iyenda ndaisi yakaitika yatakaita radius yekuzviyambe. Unoona panokrosana mucheki achipinde muna Sawe somewhere there. Yeah. Ikoko kwaizi kuzviyambe. Pana ndokwaibvana baba amuzorewa. Yeah. Kwakaitika hondo. Handiri paitika hondo isi section yedu manje yanga isiri muradius vanhu vanga vadini watengeswa. Handiri asi isusu tanga titori mudhuze mwacho. Saka takangoona ndege dzichipfuura node, but pakazoti paite makore nemvura imwe chopa yakadonheswa nechapungu chaicho. Chapungu yaiti noza chopa ine madhoo yekuti unopinda apa uchideka. Saka chapungu chakapinda kupfeka apapo kudai kwakuvhiringidzinga, and then avhiringidzinga kudaro abaita low fly kwakupinda mumiti vana uzogona kuikwidza. And at the same time takazongonawo moto ipapo. Ana Mujiba nana Chimbwiro vamakashanda nawo wamuchiri kurangana uzoti tiri kunzvimbo yakati kwanga kuna Mujiba nhingi iro rakarega. Ana Mujiba fanika emuchiduku handichanyatsi kuatondera kuti ndivanani, because vamwe vacho vainyanya kushanda ne-command element. Okay. Yeah. But inini I remember one day muchiduku pakange papfurwa iye Timothy tabva kuNyazura takatorana noumwe one Mujiba ndo saka takazozodza iwapara kugarisa muno mwakuite musika takaenda unomire murod iye Nyazura yaende doro because kunenge magonyeti aende unotakura mapa padorowa pepe. Saka from there taenda kurod pyoki takasvika kumira pakati perod apa ndiri one naMujiba wangu fara yedakwakarestra tamira daro taone gonyeti riri kuya ndamira parod kudai gonyeti rakamisa mota abva amiri kuti iwe ndimuri kuramba muchiteerana nevarungu no ana wakabude ziya kudai ndanga chiti tough one. Driver unoziva mazijenjeni. Ndo pakazongoburukawo zvikazi oi bhodhoro anga aine bhodhoro rake redoro newachi apa ndandatoite musikanwa manje. Apa vari kuteerwa nezvimamotikari zvaiaperekedza izvozvo ndidoka zvakati futi ndikati blood bag kwakubva ndaridzirana nako apa ndiri one. Saka avari kuona ndiri kuridza ndiri koko, but ini ndani nezvimacovet unoziva zvino madrainage emvura ndaiziva kuti Mujiba tikati uya ngatipinde nga ndapinda nechigoronga che iwo vari kufokasa tapinda muchigoronga unoziva chigoronga zva zvine kutukava kuti unozobudirawo koko kozobuda takoko. Ndakarohwa musiwe ndakarohwa ndadzokera kubengi kumadho yainzi komreda iye toni anga ari Arnold Muchafara. Saka tadzokera kubhesi manje zvikazi futi dzariroko ndiani kuti tsvagai kuti maybe pane zvichaitika kuno tichinje pabhesi. Ade kuchinja bhesi ade kuola kumakavha apo waendepi. Saka manheru zuva radai manje taichizobva kaumabhesi kuchienda pamo ini ndadzoka bhodhoro riya ndatomboriti imwe ndatomboriti imwe zikazi kavha ngauye kuno haine speed ko zikazi unza panopfuti yauri rarapo
aya inda yandiri ukandiri futi tipe futi unonditaurire zoro donde ndokuti nditaurire mhosva yangu tirode futi yako toda kuifemedza apa ndadisina kuzoigezova aifemedzora ndiye futi yarira ndakarohwa vakandirova zvekutondikuwadza chaizvo fumirei vacho vati toda kuchinja bhesi ndikati nandibvi pano ndirorwara handisi kugona kufamba ndakagarapo 3 days iyo kuti waendewo achindisiyapo hazvichaita kakugara 3 days tiripo rechi4 ndopinda ndakunzwe zvirinani kwachizotanga kuchinja mabhesi saka dhiraivha wegonyeti akanga ari mutema kana kuti murungu anga ari mutema but vaiperekedzwa kanetuma motikari totwe saka muchibva umwe wandichanyatsooziva ndistephen watakumhondoro manje ainzi stephen muchemwa saka but handisi kuziva kuti achiri mupenyere you know it's a long time now handiti kwana chimbwido ana chimbwido isemodha futi ikokuyo ndakasara ndakunyatsoziva ndiwo takazoende kumhondoro vekumhondoro petakazosimudzwa kuende kupi kumassembly point ndakazongodzokera kumhondoro ka1 badzi handina kuzodzokeko futi manga musina here kuporomisa mumwe kuti kana hondo yapera izvo zviri obvious izvo zviri obvious saka ndiri kutaura takazombodzokera ngekuti mawana munhu pasisini mawana munhu achiripo ndakaona ariko tikati aurai tirikuzodzoka but hapana kuzodzokera nenyaya dzemovement zvazvo zvinenge zvandotiwa peno hazvo asi nanasabhuku nevabereki makashanda zvenyu zvakanaka zvamaiwe ndiwo anhu acho kavabereki because maiti kungoziva kuti tiri kuye kuti aifanira kutumira tsamba tiri kuye kumanheruko unotoona mabrangets atokorektwa kuti anhu achasvika chikafu chatogadzirwa ikokuya anhu mosvika muchinoji vabereki here inini soka like it is I don't want to get into politics now because right now as it is kune failures akawanda in terms of administration and accountable inini ndakadzokera mushako wangu ndikasvika chitaurwa vabereki vakanga vaiswa mumakipi makipi they don't have all those records zvokuti vanhu vakanga vari mumakipi uye nevana vacho vakaenda hondo let's have that record that place handiti uri kuona nokuti imwimwi orit vabereki maibikira chi wakabikira waenda wakabhomberwa imba ndevapi vane vana vakafira ipapo they should have done it ipapo zimbabwe ichita wotogadzira marecords avo kana paine compensation watoziva kuti zveshuwa pamba pakadini pakaitike chakati hino izvozvi wakutanga ude kuendeko ende wakude unotsvaga mujibha tarise zvendakaita izvo wakuona ana mujibha mazere enyu unoti mujibha iye asi handitori kuona ende wacho wachizonyanya kana inini comrade wacho ndikatumwa ikokoko ndikatosanganawo ndatofungidzira kuti nogona kutomuwestinesera ndakutoitawo zvacho zvavari kuita zvooro izvo asi dai zvakaitwa during that time I think zvinhu zvingadai zvakaita zvakanaka accounts dzese dzevanhu izvizvi unotongoza tiri kuvheta wakutanga kuda kuvheta mujibha 20 years back what's that pangadai pakabuda vanhu genuine ipopaya handirumwe masangana namukoma mukoma kumassembly point munin'ina mati makazoziva sei kuti mumwe wechi3 akanga atera ndo pandiri kutaura kuti manje inini tawe muna May 1981 ndope takaenda kunotora kambani kuluweleni kuenda ku38 pendakazoenda pa2 brigade
ndope ndakasangana nemukomana wekumusha manje ainzi Mapanda. Saka mukomana ndiyo yekundiudza handitwa ndiye kundiudza kuti ano munin'ina wenyu pari izvinezvi ndinotonyatsoziva kuti akashakira. And I took all the trouble yekuti nditotora motikari dzepaarmy because ndiri kuarmy ka nditore mota dzearmy. I tried to follow up kutore kuende kwana Mutora Shanga kuyekwe and ndakasvike kubvunza pofu zvikazi ndipapapa kwautaurirwe pakaputikirwa nevanhu wangani 2 ZANU-PF ichiri pa88 Manika Road paipai. Ndakadzoka vanhu mabhonzo ndakaona so but zvikazi iye same instant yakaitika yezvimbambaira iyoyo but panga paine macomrades mangani 2 waona. Saka ndasvikeko ndanotaura even if ari macomrades mairi ndarisai ndasangana nauyu mani kwausvika pakutaura pa88 kuti titogadzirire nyaya yekuti paitwe chiwaro ndichiti ndinotaurawo kumusha kuti ndozvendakanzwa ndozvendakasangana nazvo. Mukomana ndasangana naye akati handipo because zvakade kuita same area because handipo iye akaputikirwa ari 1 kudo ndichiramba ndichitsvaga vanhu vanoziva vacho manje iyewo iye aizviziva because like I said kuti iye section yake yanga iri zvakaita tochiti panapa uyu wekuputikirwa nechimambaira dzimwe dzenguva ari kunana St Mary's kana kuti Highfields kwaziva kuti iyo ndiyo incident yaitikapo. Saka paexact position iye anga asikapazivo manje handirimo. Saka uda kuti nditsvage vanhu vainyatsopaziva chaipo chaipo. Vana vacho vakura kwavataura kuti ndini ndakazosara ndikachengeta. Vana vacho vakura vakomana mukomanawo achiri mupenyu ngatiite chikonde konde tiende naye because iye ndiye anozikanwa kuti vakatomboparete ikoko anoti akatomboisa general area tiende kosvika ikoko iyo. Vana vacho hakuramba cha because umwe wacho ndakazotomutora kuenda kumuise kuarmy but it's long back zvekuti atoritayawo umwe wacho ari South Africa. Saka amai baba vakafa musati maenda kuhondo? Handisati ndaenda kuhondo tichiri kuchikoro. Amai ndakagara nawo up to kusvika kunana I think 95 yeah sekunana 90s ndo pakazoshayawo mai vacho. Saka musi vachikuonai vakomana 2 muchidzoka pakafamba sei musiwo? Right, tichisvike pamusha takaenda nepfuti dzedu kubve kwaZebra Point uyu AK yake AK yake dzine full magazine. Saka taingofamba taitora about 3 days tichitiri muroad tichienda kumusha kubve padzepasi kuti tinosvike kumusha kwedu kwaMunyoro because taicrossa Chief Marange wese tonge tabve muBhowera. Bhowera ndiyo ine yaita house dzepasi tobve muBhowera kwausvike kwana Chief Marange kunana Marange clinic yabocha manje kwaucrosse bocha ucrossa Odzi wacrossa Odzi wapinde Mwazimunya manje ndo kwakumusha kwedu. Saka tasvike ikokoko pakafarwa pakaurayiwe mombe vanhu vakaungana ezifi patoite muchato and what happened is takaendawo tabve kupiwe mari dzemadhimobho tikati kwainge bikwa ma7 days akomana ese endai reserva rwese pese pane ma7 days ngariuye pana saka reserva rwese rwakaunganidza mombe vanhu vauchiti vanhu vakadya yowe kusvikira vanhu kuwedzerwa tikati takuenda manje kuseni tikati iyo shamasi isizve panapa tapedza taude ende takabva tichitaura kuti mufana ndini ndakatomutaura ndikanopfana ka
uri kuona nyaya iri panapa isusu hatisi kuziva kuti musha wakamira sei tikasvika tichiziva vanga vari wekwana Muzorova kana kuti Madzakusavo tiri kuvapfuura hatisi kumbotambisaba vekumusha eho pamba chepchep tatichitori kuseka henyu but that's reality takasvika tichitoti tiri kutonouraya vanhu otherwise kana rhine race but kwatosvika ichizi varungu vaitori because ishe wedu aitsinyirozi ishe petrol saka anga akuzi gasolina because gasolina chiputukezi chinotaura kuti petrol handitiwa saka angozi gasolina saka waifarirwa stereki nemakomrades akaoperetawo ikoko saka tautosvika watopembererwa kwaufarawo kuti ya tiri tese muchirungu maibatsirawo muhondo and so on saka mune mamacomrades amakarwa nawo wamakapedzera kuonana naye kudzapasi munoti mucomrade achiri mupenyu here takangopedzera kusangana idzapasi soka pari zvinezvi because that's about 25 years you know izvozvi pari zvinezvi kana maybe kana ndazotonyatsofungisisa kuti wendakapedzisira kuona ndiani but pane umwe ndiri kutoziva hangu wetaiti sekuru Ruzende aizi Ruzende restreet aizi sekuru Ruzende aibve kunana Mount Darwin but I understand ndakazongozwa kuti akaenda kupolisi here nguva dzedimob but handina kuzomboonana naye futi mashoko enyu ekupedzisira comrade Cover kune mamwe macomrades ari kukuonai ana Mujibha ana Chimbwido nemabereki kuti comrade Cover vachiri vapenyu avo ndeyekuti chii right nongoti kumacomrades namuinesu macomrades because umwe comrade pari zvinezvi akabva kuma-assembly point kana kune vamwe wakatotiza muma-assembly point hasina kana kumbowana kana kasendi kanozi kedimob kaike kana kuzoenda kuzovhetwa kuti aite comrade vamwe wakachorwa maoko and so on they are not receiving their money and so on saka ndiri kuti namuinesu macomrades tiri kuti maybe wadzimu wenyika sekuti ponesa kwaakaita kubva kuhondo kusvikira izvezvi neshungu dzatiri kungotarisirawo kuti dai vanhu vatoonawo welfare yemacomrades kuitira kuti macomrades agone kuti kana arwadziwa nechinhu aende pana doctor of his choice pane kuti unotaurirwa kuzi munoende kugovernment hospital yacho hakuna mushonga hakuna zvinozi zvinorapwa ikweyo kubatwa kwaunoitwa ukangozi kanozi uri comrade urudo urapwa mahara and so on mabatirwo acho so you see saka ndo pandirongoti macomrades namuinesu chiripo ngatingobatana chete kana paite zvirongwa zvemacomrades kwete kuzobatana kuti toende korwira nemabhasikoro nyika yari kuti tuka handitika aya ndatenda aiwa mavanzwa comrade Cover vachitaura nhoroondo yavo yehondo yerusununguko kubva kwazimunya kuchipinge mozambique back uye vachipinda nemugandanzara kuchiduku uko ndo kwavakaoperata vari kubva ipapo vachizonojoina Zimbabwe National Army ndakazopinda mumhondoro mene mumhondoro zvakare aiwa kana muchiona chirongwa chinechi muchiti aiwa regai ndisiyewo nhoroondo yangu izivikanwe nemhuri yeZimbabwe nemhuri yekwangu chirongwa ndechenyu tibatei tigare pasi titaure tiri kuno kuunity H kuchitungwiza ndina Elizabeth Nyaguyo our camera person and producer of this program Frank Wesere aiwa kwanhasi ndinoti rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans. For now it's bye bye.
What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo manya takabatesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo manya takabatesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe. Magorira